Greetings muri Zimbabwe pachivhiti-vhiti Zimo HD apo patinenge tichikupai nhau dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Naizvozvo tiri kutaura kuti meya weBulawayo yanova David Coated vari kuuya panapa vachitopikisawo vatori nenharo dzavainadzo pamusoro pekushandiswa kwakaitwa mari naAmazon Mnangagwa pamusoro peSADC. Naizvozvo ivo panapa vanobva vachitaura kuti one does question government's priorities when they spend $1.7 billion on road for a one-day summit when Zimbabwe's second largest city of Bulawayo is running out of water. The city urgently needs $14 million to secure water supplies until the next rain season, and $126 million to build a glass block dam and a pipeline to Nlema to secure water supplies in the medium term. Surely water for a city of 800,000 people should be priority over roads for a one-day summit. Muri Zimbabwe pakadyiwa maraba. Mari yakaendwa naye neZANU-PF. Mari yakabiwa ndozvatiri kuzama kutaura. Naizvozvo muri Zimbabwe isusu tinouya tisingakunyepere tichikupai nyaya dzechokwadi. Meya weCCC aiva weCCC but ari meya wekuBulawayo ataura chokwadi murungu akataura kuti itini sameya kunoku tiri kutodawo mari yekuti pagadzirwe mapipelines kuti mvura ifambe zvakanaka kuti vave neclean water, asi imi muri kubva mashandisa 1.7 billion yakaenda kupi pamaroads asingatombosvike kana 500 kilometers ponzi pashanda 1.7 billion. Zvingaite here izvozvo? Ndozviri kurambwa. So thank you for watching muri Zimbabwe.